Right, muri yeZimbabwe nchikutambirai zvekare pano padzira 263 panobada kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyawani pa this YouTube channel kusubscribe button on the notification bell. Ndikuti subscribe button on the notification bell. Kuti patinoramba tichifambira nyaya dzemanews updates. Uchangori munhu wekutanga kumawana panapo uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei muri yeZimbabwe update yandinayo update iyo first update rega ndichakuroverai first update ya kudzi saruwaka. Kudzi saruwaka yanga iri shamwari yaitsigira vaBlessed Geza, yakapfurwa nepfuti mazuva afawo vaBlessed Geza. So ndichakusiyirai video pachitaurwa mashoko panhamo ipo pakudzi saruwaka. Wapedza kuona usaskipe this video neti maupdates asati apera. That one first update. Ndokukwazisa mose zuva rakabva kudzi kuSwaziland. I was the first person kumuona paJamestown. Uchi sekuru ndadzoka passport yangu yadhindwa ndi naye zvanzi ndakwenda kudelivery. Ndorwadziwa nekuti munhu wandaishanda naye muzukuru wangu, he was a friend. Sekuru Magitare, he was the first person akambondipa maadvices pandaimboita mafights nemukadzi wangu. Zvinhu zvinodainzo hatidaro. Saka ndikuti kudzi ngazorore murugare. Zvinhu zvese zvaitika handizive kuti tinozvitora sei, but pane vamwe vanhu vaunoti kudai hawa vauraya uyu. Ndirikurwadziwa sekaiti nekuti zuva rakafa it was 3 hours ndanga ndinaye, ndopandakazongonzwa nzi kudza kusisina. Zvinhu zviri kundibaya, zvinhu zviri kundirwadza. Ndaishanda naye, ndaiti ndikapedza kushanda kubasa kwandoshandira ndoenda kuworkshop kwake. Ndaizobva muworkshop tinaye kusvika pa 11 am tichiita basa. Because chinhu chaifarira kudza aiti ini ndinoda kudeliver. Akabata meti nhasi mangwana afana kuenda kudeliver. Ndo zvinhu zvaaida, sekuru ndinoda kudeliver. Uya tishande. Enge taienda tishanda inini naSasko. Asati atotsvaga umwe munhu wanga kushanda naye. Tisu taimufitira mameti. Saka ndinongoti kudzinga afambe rugare. Tinotenda. Next video update iyo iri kubuda nepanhamo pavaBlessed Geza apo pambaitaurwa mashoko ekuti kuchatouya vamwe vaBlessed Geza pakafa nhingi pakamboya nhingi. Tarisai mubhaibheri makaitika zvakati. Ndozvanotaurika pathis video. So da kusiya muchiona this video. We will keep our faith. Rise up, Geza family, and say, Baba has handed us this baton stick. Life has to go on. There has to be a replacement. After Moses, there is Joshua. After Elijah, there is Elisha. After Jesus, there is his 10 disciples. Life has to go on. We still need to carry on. Keeping the faith. Because no matter what we show, God is still in control. As you give Daddy a send-off, a befitting send-off, you can bury his remains. But faith guarantees immortality through a name that was established throughout the ages of time. Let us bow our heads and pray. Last update iyo mukadzi uyo akavarwa mari mukadzi uyo akavarwa mari iyo inosvika 2000 something. Anga achichema achisvimha musodzi pa this video. Much love. Makadi yenyu muri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Letwini Chitemere. Ndauyawo pano muri yeZimbabwe ndichikumbirawo mundibetserewo. Ndakabirwa mari yangu nokwanakita yo 2800 negrey worms. Ndaida kuvakirwa kitchen yangu. At first ndakataura nevanhu veBamulo Construction. Ndobva vandibhadharisa $25 for quotation. Saka ndaitaura nomusikana anonzi Defin. Saka Defin aipota achitaura neni achinditi
kana mari yenyu ichinge yakwana munosana kubhadhara half down tovaka kicheni yenyu yopera. Kana yapera mozopedzisa imwe. Vakanga vachiita zvema-installment plan ndobva ndati it's okay. Saka mari yaya yakwana vanhu vebhamula vanazobatika ndiyati ndikavasendera vameseji vangu vasingachadaire ndobva ndati okay it's fine zvavhara nazvo. Ndobva ndataura nevanhu vegrey homes construction ndobva ndavati munoita fix and supply here. Zvikanzi hongu tinoita fix and supply ndikandoda kuvakirwa kitchen yangu kukariba. Ndobva zvikanzi okay it's fine kuti tivake kitchen yenyu motipa 3500 but atiite zvema-installment plan. Ndobva ndati it's okay. Saka vakabva vazoti it's fine mubhadhara 2.5 then muzopedzisa 1000 for the next month. Ndobva ndati it's okay. Ndobva ndabhadhara mari ya 2500 ndobva vati izvoni vari kuda ivo 200 netransport from Harare to Kariba. Saka zvadaro mari yakanobhadharwa ndikatotaurawo nababa ndikati baba chiuyai because mari ndaitumira hanzvadzi yangu. Ndikati baba chiuyai munobhadhara chi? Munobhadhara mari iyaya because mari yakawandisa kuti vainde nemari vari 1 hazvikwanisike kuti zvidi zviiti. Baba ndobva vauya vakanobhadhara mari. Vaida nobhadhara mari vanhu vegrey homes vakanyepa kuti vachanobhadhara vachanovaka kubva muda October. Sisipo vatama pavakanga vari. Now kuvabvunza kuti muri panenge vachiti uyai kuofisi kwavanozoti vanenge vasipo. Muri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo kuti kune vanoziva kune grey homes kuti ndiende kugrey homes ndaitongoonawo maadverts aibvuna namadam boss vana adopted son vana nijo ndikati pamwe kuda zvinhu zviri trustworthy ngezvino zvinanitorera mari yangu. Ndiri kukumbira muri yeZimbabwe kune vanoziva vanhu vegrey homes kwavari. Ndiri kukumbirawo mari yangu nevandibetserawo nemari yangu 2800. Ndinokumbirawo muri yeZimbabwe kune vanoziva kune maofisi avo. Ndinokumbira vandidzosera havo mari yangu ngavabirawo havo vamwe vanhu vane mari. Ndingoriwo musikana webasa asina chaainacho. Muri yeZimbabwe ndakumbirawo kuti munditsvagirawo kune vanhu vegrey homes maofisi avo kuti aripi. Vauya vakanobhadhara mari. Vaida nobhadhara mari vanhu vegrey homes vakanyepa kuti vachanovaka kubva muda October. Nanhasi havasi kubatika. Vakati izvoni muye muzotora mari yenyu musi wa6 December because takanga tatadza kuurana madhiri vakwidza mari kubva mu3500 to 6000. Nanhasi mari yangu havasi kuda kudzosa ukavafonera havabatiki. Ndandikumbirawo muri yeZimbabwe kundibetserawo kutsvaga kwavari ndiri kuda mari yangu 2800 yavakatora. At least vakandidzosera havo zviri nani ndinotsvaga munhu womuraini anovaka. Ndiri kuda mari yangu vedu endakashanda gore rese gore nehafu kuti ndisevhe mari iyoyo vakandibira mari yangu. Ike zvino zvavasi kubatika ukavasendera mameseji vanoblotika. Kumaofisi kwavo kuvakanga vari premises ndegrey homes asi ke zvino zvepava nevamwe varipo. Vegrey homes ndiri kudawo mari yangu. Ndiri kudawo mari yangu grey homes vakandidyira mari yangu 3800. Ndingoriwo musikana webasa asina chaainacho. Ndaitirawo kuda kuti ndifadzewo mubereki vakandipa nesurprise vegrey homes. Ndiri kudawo mari yangu grey homes. Ndinokumbira mhuri yeZimbabwe kuna vanoziva kune maofisi avo.